Unachema moyo wangu, undakakupa nerundo rwangu, pandaiti ulimbavu yanga, uchisiya uchabaya moyo. Hi guys, it's your girl Fafi. Welcome to That Big episode 1. So, Lakesha Akaenda kudedika mfeso wake Automan, but surprisingly anoshika akatogarisha rimwe bigoma. Without saying any words, guys, Lakesha just left the room. She was so heartbroken. So, nasi baby dzoka again. Apa rakana kutombofonera rikaitona kuti are they going to break up or they are going to reconcile? Saneo otokuti kugara kwese kwandikaita pana pausundona. Ungori busy nefoni yako. Chichi chinoshamisa nefoni yako. Tinawo mafoni isu. Akatonaka kudarika akwa. Foni yangu inokurwadza ndei. Aiwa, andirwadzika foni yako. Asi ndotorwadzwa nezviri mukati mefoni yako. Zvakasenga foni yako ndozviona. Zvombe kudarika ndotofambira foni yako ndoidii foni yako. Ndochidii icho chidhura chefoni ichi. Pamusoro pekundichita wotoza kunditiwo sorry zvakana sorry kana explanation ndoti kutenga airtime yangu ndokufonera iwewe ndotikatira foni zvinorevei ukubata uchitondichita iwewe kundichita neurerese reuraini nesanyadzodza kuti ihure rangu rako saka zvine basa randiti ndirondrora handiti ndiri mukadzi wako kuda kuroora but iwe pane zvausiri kuita zvii zvandisiri kuita chii chandisiri kuita kwao chiko chacho chandisiri kuita asi unofunga kuti munhu rakavinga sex here chii chandisiri kuita chii chandisiri kukupa what's so special about your age neno nditori nayo age shapa nachinomboshamisa neage yako apo mandikudzwa kuna mageto yetse mazana ari kuti zvine basa rei hausitombori mugeto youth iwe unofunga kuti izera rako nekukura kwaungete mugeto youth muyouth shaka nosara wayouth kuti vana vadiki kwete iwe munhu mukuru wese apa nekukura kwako you don't even want to marry me you haven't introduced me to your family then noti ndine murume ndinoti ndine murume nekadora kaunako ikaka uri murume kwenini ndoziya sei pamwe uri mvura dzega dzega mvura ipi mvura asi mvura yakakosha izvo zvandikuizvozvichida kupinda mureisizini uchada kudiridza ndinodindaini mvura yacho usati kana warara nino kadora kangu ndakakaona kakadora kako unofuka kuona kopawaigeza ndisaka ndichikudhauta iwe kundidhauta chinondidhauta chii kadakangwara ndisaka ndichikunyima unochida ndakapusa ndoti alright zvakanona ndiri mvura yacho iyoyo unofunga kuti that give you the audacity yekuti paungodira pese zvine basa rei marelationship angu nebasa randiwo ndokanditipa tikatanga kudana nayo past is your past hazvina basa and even you if you talk about makadora kangu ndisiye nekadora kangu aiyo kadora kako is your present go and look for the anacondas you should be apologizing you should be apologizing for what you did kuti undudza zvikadora iwe wakasinombondiudza kuti uri kuuya kumba wangu but you have to inform me that I'm coming back inform you chipa unoyamba kwedo if you have inform ndinombofona one kisha I'm coming unombofona meaning in some other times you don't call but you wakabuda offside you know inonzi offside yeye uri red flag pauri saka tough luck yeye iko tough luck yeye tawatite ngatinatsotaura nyaya apa kuti ngukondera pafona ani basa reyecho ani basa unodiwa sikana wakasimba msikana munozara bhaubha hausikana maslender I'm very fit for you musikana wega kumdira chi the sexual side yangu anokwanisa munatozikana nemunhu wese kuti urere mbao urere makoko maure mangana dane wani mauri mangana ndase andane ne wani vanhu uri munhu here uri munhu kwanisi munhu uri munhuka iwe why you say zvaunoita sezvo zvokuratidza kuti unomatibvisa muka kana iwe mudzomodzi musoro unoda kubvisa madhedharu vanotadza kufunga deadlock kudii andizvakutirukisi unoripa mari rekuruka musoro unoripa mari kana airtime down kana lunch pandakauya pandikauya ukatane msika I'm trying to change you I love you that's why I'm here for you don't change I have to change you just take me as I am take me as I am but you have to leave your past behind akatanga kudanana same thing same day ndakubvuma ukatofonera iwe nemunhu achiti thanks baby for the one night stand koyempesa nozishena nogara achindifondera pafoni pangu best friend yako munhu wako ex wako best wako kundidza kuti best ex munhu wakamhanyana I've seen you have done it. I come from deep shit. This is reality, Sha. You cannot expect me to do a movie life. This is reality. But you can chidane zvangu chese shenu wako because I call the shots and the men. If you want to talk about shame, you have to stay for another day.
Can't you love sex? Don't you love sex or don't you love me? Take me as I am. I start nekuti I love you. Chinonzi kuda munhu kuita sei? Nditanga ndakuchiva, ndenda nochiva zviri pauri. Ndakatoona body, ndakatoona body bedroom. Fair. Ndakatoona bedroom boy. Ndakazviona pasi if I look at you, ndakatoona kuti mwana ari boy. Bedroom. Ndibvisire kandirore. So unofunga kuti kana ndikararane. Anasheni wakakurowa iwe, wakakudya iwe. Wakakubvisira. I know. Anotodaro panondifonera. Anondifonera pafoni yangu. Pafoni yako anodziye namba dzako. Namba dzako unodziya. I don't know kuti ndakatopa maybe ndwakamupa. Unofunga ndakapusa ndopa my exam ndakare boyfriend yangu. You know how is one unowana namba dzako. You are the root cause. You know the password to my phone. If you're not the one who called Shane, then I don't know. Problem yakuti ndekuti love churches ausikuzvigona. What is love? To be honest. What is love? No compliment what is love? No compliment. No compliment. Do you think sex compliments love? Yes. Is that what you think? Yes. You don't even buy me airtime, you don't even buy me lunch, then you expect me to come and open my legs for you. Saka iwe unoda kuti nini ndichangenda. It's better nini zvamufana nehure. It's better nitsvage hure. Let me tell you, I've had good sex with bigger dicks. Saka siyana neni. I'm trying to change you. I've had good sex nevanhu vari right katikuda mvura ndikakuta. You want to tell that when you look at me you see diamond in between my legs. So what are you trying to say? I don't see diamond in between your legs. What do you see? But ndakatanga kuona iwo. Diamond is only diamond. Wanasanda brain dzako you would have been challenged to upstairs you have a problem, a big problem. Upstairs what are you saying? Yours ya top unowanza taurisa wangu inini nokona mwangu karosikadisa kusiyana nini ini ndandaya panapa ndichikutara nyaya msikana wako yokona usiri kuda it's fine phone yako unozwa kwa chaiwana apo plus ni andabasa kamara kali mbepa